muri yeZimbabwe aiwa Team Kozwa haitori timu rine nharo chaiko. Sezvamunoziva Team Kozwa vanonzi Children of Zimbabwe War Veterans Association vanonyatora mashoko ekuti aiwa Chiwenga mu-underestimate henyu kana kuti mungaplana zvamunoda kana zvema third term asi anogona kungozvikanya anogona kungozvipedza. Aiwa tonoti Team Kozwa iri varatidza kuti vanhu vanenge vanotoziva kuti vanhu vanenge vane nharo hamene kuti zvinhu zvavanotombofunga kuti vanotemba nei hatombozivi. Pane mashoko avataura pamusoro paVP Chiwenga. Saka satapinda mashoko avava vachitaura neKozwa nokuzireva wosubscribe wolike wotina on the bell icon tinokuchera maupdates anokupa pano paZim News Live. Nokuti anouya achiti underrate him at your own peril. Chiwenga is very intelligent and he is a strategist. Team General is not worried about those barking in the streets about the third term bid. Even if ED pushes it within the structures, Team General hold a joker. They know they will stop him using referendum. Ndo mashoko anochitagwa nevanhu veKozwa vachiti aiwa nyangwe ED akahukura mumastreets achitaura zve-third term bid achiti aiwa ada kutonga third term, but aiwa kana ari Chiwenga angona kungozvikanya nereferendum nenguva diki angona kungozvikanya. Muri Zimbabwe hamene kuti Kozwa inotemba nei? Chibotiudzai munoti kudii pamusoro penyaya iyi. Ndo mashoko angotagwa neKozwa. Yapinde mucomment section medu sangano subscribe kulike nokutina on the bell icon tomuchora maupdates anokupa pano paZim News Live.